That's not that cool. Mai! Mai! Oi! Até só o bica, chuiai! Morere só, não se bica! Ah! Rubi com cati, rubi com bojo, de onde ele não sabe, rubi com bojo, de que bica! Ah, já fez, bacana! Saka cha chi cha mapedza mvura yo gesa muri kutorya hamuna kungondipa sorry dzakakwana dzako here ayo sorry chigeza inoko shapo maina mara apa ru gadzika dichi basadza iri reshera ndakatorwa nene mwana wangu wakomana ka ine wakomana ka ah anda dzako iwe ndiwa kuisira mwana wako nyama yakawanda kudai so kuinda muzukuru wepano uyu wako wakauya nayo uyu Andi chombo zvidi baishi. Andi tika. Andi chombo iwe unozviziva mutemo wako. Unoya nyama dzakawanda kudai. Saka chii chinoita kuti uye nyama dzakawanda? Nyama ndeye muzukuru wangu wepana. Iwe mwana mwana wangu iya yese. Utokupa idzodzo dzakakwana mbiri idzi. Hauna zvaunoita kana kuchema ndikutaura kuti. Shanai mai mungabva madaro mwana here. Kudaro kudini kwacho? Nyama here. Ndakakutaura kuti andiri kumuona vamwana uyu pano. Ndinoziva iwe wachete. Kwete uyu ana baba wake. Kwete kundiudzira mabonga ako akatora musango kubve nawo pana. Ndine kumuona mwana ndiri kuti akutaura. Unotoenda kana usichiona kuti zvepana apa ka hauzvidi. Enda anoona waenda murume wako. Mwana wangu ana kana zvaanoita. Iwo muzukuru mwana mwana wangu iya nyama ndeyako yese ndiwasitwa. Ehe. Ndiri kushanda pana apa na baba wako akushanda kwete kushandirawo mwana. Hama nje uyu hakuna kwaanoenda. Chero nemuri wanongodya ari pana apa mai. Anaka asi kandai apasina kwaanoenda acha yasadza iki chete ende kuzvita kubhwa chete munhu wani munhu wani kuyamukonde wakadai so yasadza ndini ndinoshanda kudini Ni mai pana apa nemwana wangu uyu mototsvaka chigreta kuzotibvisa pano pamba hakuna kwatoenda Uri kuti ndinokutsunya dzewe ndinokutsunya ukuzvizwa Ndakakunyarai mai kupira kare nchita kanyake ino akapati Saka ngaona kuti dini Hapana zvamungandiita mai Izvi zvisadharese iri kudai so inyama dzese dzese he ndewakomana ndionere kasa dzakarakakanisirwa Matonda kudai so Ndizvi mai Iniwo pangu apa. Zvichapera ndikutaura zvichapera. Kuna kwandiri. Ari kuenda u. Uri kuenda iwe. Zvamwana wako. Ichi ane nemwana wako iye ndikutaura. Rangwa hari he bai ndikutaura. Ndatokunyara kwanhasi. Dzokera kumushamba kune nemwana wako ungundo mubaba bawati. Pana baba vachenge kitsi dzewamwana ndikutaura. Dzosera ndikutaura. Mwana wangu muzukuru wangu tatadza kuyeka. Iwe. Asiri mukoma wako bau. Wazizwa, wemdungu mwa, wazizwa. Kandaya kandaya unamuruwa, nikuta uri. Yosa nikuta uri. Si ya sadaraku, yungu wa isa mshonga inu mwendia. Sara uchia, satani. Usha zire, nikuta uri. Hata hapa gari, nikuta uri, zosera bongara kwa nandi. Nikuta uri, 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 Toto kunyara izvo. Oh, ndinokurowa. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, Tinotenda TV.